Mutungamiri wemene opposition advocate NACHAMISA panguva ine vamakanzwa nyika yese yakazvinzwa NACHAMISA achiti aiwa nawo ava kudzoka mugemu, nawo NACHAMISA ava kupinda panguva ino achimisa aiwa zvigananda zviri kuonekwa kunzi zviri kuda kunalifaya ma 2028 polls. Zanapinda mashoko ari kuda panapa patagwa naNACHAMISA achiti get your priorities right. Panguva ine anouya panapa achiuya achicoordinata achitaura nemasupporters ake to the subscribe or like out on the bell icon. Ari kuda NACHAMISA pinda achiti get your priorities right. Everything is about getting the sequence correct and the priorities right. First things first. In life, the first things is to first seek the kingdom of God and His righteousness, and everything else is aligned and follow. To know Him is life. First get to know Him, and He will in turn guide you to the glorious attainment of everything. Ask for the materially vital things, and all other things shall be added to you. Ask heavenly things, and earthly things shall be added to you. Our Master and the Lord Jesus Christ taught us this, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33. Make the right decision today. Seek Him, find Him, believe Him, receive Him. Blessed Sabbath. Hashtag God is in it, nelsonchamisa. Thomas Kwantagwa na nelsonchamisa arikuya panguva ino achicoordinata aiwa nemasupporters ake panguva ino achiuya panguva ino vamwe vanombo vachimushora vachimuti aiwa nelsonchamisa akanga aita zvepolitics akuita aiwa zvemabible verses achiti mabible verses aangambotransformi nekuchinja nyika kana kufaita zvigananda, but panguva ino yatona kuti some of the people they still believe in him, vachimuona semunhu aiwa achiri necapacity yekuti kana achinge apuwa mukana anokwanisa kutransforma nyika yeZimbabwe kuti zvese zvaanovimbisa vagari munyika yeZimbabwe zvigokama up true. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.